Jehovah killer makabatire ku Zimbabwe. Icho kwa dimuri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufafedza ndekutsudzura dziri kuitika matima na wasenyika ino. Zimbabwe ndakabata ndati ndakapakata. Handiri kutaura panguva ino Zimbabwe chakaitika mukati benzvimbo yandinoshevedza nezita rekuti Zimbabwe rekuti nyanga. Amai vakamwa mushonga mushure mekunopinda mumba mavo vachiona baba vakarara negirlfriend mubedroom pambedha wavo. Matitani amai vakamwa mushonga mushure mekuti vachibvako vari kubva kunotengesa zvavari kutengesa wanika pindirikiti mubedroom kumapasi 7 dzemanheru. Apo amai vati zvozvitika kana vachienda kunotengesa vanonorara vozodzoka mangwana motokari yavakashandisa yakabva yafa. Amai vachibvadzoka bheke kumba achipita mukati manyumba ari kuona pai dhuma babuda ari kusasana mubedroom muimba yemukati bedroom pambedha wavo. Amai ndokupinda ndokubva vagara. Mukadzi ndiye ataka kusumudza musoro kuona kuti I'm girlfriend ndobva kenya mwake ndababonga kadhakwa ndobva vaona kusvika amai vangotora chigaro ndobva vagara zvavo kusvikira ava vaibuka vabude panze amai anosva vakataura ndobva vaenda kudaro. Amai vakatora zambia yavo ndobva vawaridza pasi ndokubva varara. Baba vakati haya kuerere pasi havana kudavira. Baba vakarara pambedha wavo. Mukadzi akarara pasi ari pazambia akaramba nokutofuka mablankets ndokupfeka hembe dzakati wande ndokubva arara. Mangwana makuseni havana chavakataura kusvikira baba vamuka amai vakutsvaira mba mavo. Baba vakabuda panze chikuraseva nezvavari kuita. Mukadzi achibatora mablankets ataka kumazunza achisa uko zvitaura madzibhafu mahombe aya ekuratidza kuti varida kuda unowasha hembe dzavo. Handisangani nemweya wetsvina ndoda kubvisa hembe dzakasanganikwa nadzo nababa vachisasana ndiende kunowasha. Baba vakakanganisika. Baba vaingotenderera vakati kona yemba vakadzoka vakamira uko. Amai varizii hapana zvavakataura yaingove dhenyoroshi. Zvadaro baba pati idze zvakazoitika. Baba vakabva varangarira amai vakunotsvaira pasi pemubhedha dhuma nechipfeko changa chiripo chakaputirirwa chipfeko ihembe yemukati asi isiri yamai ava iri yechidzimai yanga yakaputirwa bati aridza kuti yakatota. Amai vakabatodaro kuchipfeko ichocho waniki chakatokanganisika chakafanana nemunhu yekuti kana achiti madzimai kana vari panguva yavo ndozvichanga chiri. Vakutozama senge kuti chibude panze ndinyatsoona. Baba ndopa vakangomhanya ndokusvika neplastic bag ndobva vatora chipfeko cha vasati vachitora. Amai vanga kutoshedza mwana kuti uya kunoku vaita singa rikupukuta maziso amai vachaoni chino. Baba vachibva vatora chinhu chiya ndobva vaenda nacho kutaura kuno kuti mukoma KB. Amai ava vakabva vati ivo kumwana wavo mumba munomu mune gonzo riri kunetsa. Ndiri kukumbira uende kunotenga mushonga wemakonzo ndoda kuriteya. Mwana akakanganisa kufunga kuti amai vari kuti maziso but vachateya sei. Mwana vakupa amai vachibva kumwa mushonga. Amai vakuteka kurutsa. Mwana ndiye akatozodza kuti aiwa ndatenga mushonga but vakachida kutenga gonzo ndo pakazozivana kuti ndochote sei ndo nyaya iri kuitika. Amai vachibva vaendeswa kuchipatara zvikanzi mwanangu na amai vachona ndoda kuti uudze hama dzangu dzakaitika ende amai vari mukati mechipatara vachibva tanga kuudza hama dzavo but vari kuti zvinoitika ndezvekuti ndisati ndani mazuva ndaiuna mumba mangu pese pandinobuda kuenda kunotengesa ndichidzoka mumba ndinoona mumba makamaiwa mushonga uyezve mumablankets ndaitozunza ndichiti chii chiri kumboitika kupa nhungo dzemba pane muchenje here kana kuti zvipfukuto zviri kudya chii mapozi saka ndiochina kudonera pai ezvaiva mushonga. Zvadaro amai avo vanga vasina 2 months vaine mwana zvakare akanga ashaika. Mwana uyu zvakare akambenge achinetsa nekuonekwa pambapa but paionekwa pambapa mwana uyu aionekwa naamai chete vachiti paunosangana naye mwana uyu aivarova. Saka amai kuti chirwere chiki chakafanana nechekudona vachiti pese paanomuka unochiti ndaona mwana wangu but ndiye andirova ndichibva ndadona. Zvikanzi tsvaga mubatsiri ndobva kutsvagwa mubatsiri kwatsvagwa mubatsiri zvikanzi amai mange muchida kubviswa pano but vanhu vakundikana murume wenyu ndiye ari kutotungamira kumberi rekuti mubviswe pano. Kuti munzwe zvakawanda rambai makabata National FM
8538 yabulati ya makutu ndiyo kanyumbani ya mpepo achikunyanga. Muri kuti mudzimai anoita basa rokutengesa akaenda kakumusika asi motikari chibva yafa ndokubva adzokera kakumba murume asingazvifungire paka kunyumba ari kuona aka mamuna aramunango nkazi nkati manyumba achibva svika katora zvake ka chituro ndobva agara pasi. Right, murume nemudzimai uye amugirlfriend vachibva vabuda panze. Murume akamboedza akakuita matricks yese asi mudzimai akaramba akatsika ipapo. Chii chakazoitika? Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekureva kudaro chakazoitika ndechekuti mukadzi akati akutsvaira momba ari mukati mekutsvaira mba kudaro ndo pakawanika aiwa mutori nechipfeko chakatokanganisa chinoratidza kuti mudzimai airatidza kuti dzimwe dzenguva anga ari panguva yake kana kuti pane munhu akambokuvara here vachibva vashandisa chipfeko icho pakupukuta. Zvadaro murume akabva asvika amai pavakatora chinhu ichi vakabva kungurutsa nechitanda vachinoisa panze sezvo vaitsvaira nemutsvairo. Chichioneka kudaro baba akasvika akatora plastic paper nobva chinonga vachibva vamanya nacho kureva kuti vakaita sei vakabva vabva. Amai vakabva vapinda mumba ini vatanga kuti asikunonzi maziso avo akutsva senge vanhu vari kubuda misodzi vasaone zvakanaka. Amai vachibva vapinda mumba baba vachibva varwa pasi vakaenda nechinhu chiya. Zvadaro muri yeZimbabwe inzwai amai vakatanga kuchema vari mumba vachifunga zvakanyanyisa ndobva vati kumwana wavo pandange ndichitsvaira ndiri mumba muno mune gonzo kunonzi mune makonzo akawanda ndiri kukumbira uende unditengerewo mushonga wemakonzo. Mwana ari kutenga mushonga wemakonzo achinodzoka amai vachibva vamwe amai vakatanga kurutsa vachivovora mhere vanhu vakamhanyirwa vakawanda vakasvika kuzobatsira mai ava but baba vanga vachisipo panzvimbo chikonzero vanga vatiza vakabata chinhu chiya. Panguva amai pavakatuma mwana kuti nditsvagirewo kamushonga wekuteya makonzo vanga vane dambudziko rekusaona vangasenyetsoona ndikupukuta maziso chezvingoti maziso angu zvikanzi nemwana apinda mumba mama kumashure uko manje amai ava vakafirwa amai nababa vemhuri iyi yakafirwa nemwanasikana ane 11 years nematambudziko vafirwa nemwana 11 years. Amai vanga vatori zvakare nechirwere chekumudasenge dzimwe dzenguva vanodonha but vaiti pavanenge vachidonha vakamuka paya vaizotaura kuti vedu wei nguva yandiri kudonha iyi ndinenge ndaona mwanasikana wangu akafa uyoyo anenge andirova ndinopedzisira kumuona achisimudza ruoko rwokundirova but pandiri kufungira ndarova ndo pandinozonzwa kuti ndanga ndadonha kureva kuti mwana wangu ndiye ari kundirova. Vahukama nevamwe pakasumudzwa mai ava manje panyaya yekuti vamwa mushonga vaendiswa kuchipatara nevanhu vakatoendiswa kuchipatara nevamwe vanhu baba vasisipo vatiza vakabata chipfeko chiya. Vehukama nevamwe vatanga kuchibatsirana namai ava asi mai havana kufa vakadzorwa kumba. Vadzorwa kumba ndo pakanzi nevehukama nyaya idzi dzawanda iko zvinozvi mukadzi aona chinhu chimumba munhu uri komba murume ari kupinza chikomba mukadzi mumba iko zvino mukadzi achanyatsoona zvakanaka ende pakaonekwa chipfeko kumashure kumukadzi akaita sei vakafirwa nemwana ari kurohwa zvakare nemovhi asi iye ndiye aitambura nemwana uyu pakurwara. Ngatibofambai ndokufamba asi vakazofamba vese nemukwasha vafamba vese nemukwasha zvikanzi iwewo mukwasha iwe usapa vanhu dambudziko rekusora muchifamba uchiita sekunonzi hauna zvaunoziva pane zviri kuitika uri kuzviziva zvikanzi ndinopika nokupika zvachosa ndachazvo zvikanzi alright handei vachibva uya pamba pakuitiswa basa pamba zvikanzi amai nemubatsiri makabvirwa kare nemurume wenyu uyu nemukadzi wari kudanana naye vari kutoda kuti vazogara panapa imimi maenda zvavaida ndezvekuti mubude panapa imimi muende amugirlfriend vauye wow zvikanzi alright zvikanzi mukaenda kuguva remwana wenyu kutori nesaini yechidhori chemwana wenyu chechidhorikadzi chakavezwa ichocho ndo chinenge chichimuswa pachinenge chichimuswa ndo pamunouya muchirohwa imimi anenge achikurovai ndiye mwana wenyu akafa uya zvikanzi nevanhu hatitaurishi handei kumakuva kwacho ndokubva vaenda kumakuva baba ndo vakanzi imimi baba naamai ndimune kodzero yekuchera kumusoro uko amai vakati handichere nokuti hausi mushonga wangu iyeye nemunhu wake ndo vanoziva ngavachere ivo. Baba vachibva varamba kuchera ndobva vasarudza muzukuru wavo ari mwana wemwanasikana mwana wemukwasha ndokubva achera achinochera akuda kusvika pachiri zvikanzi ndiri kuzviona kuti paane chinhu but ndikuda kuzva muri kutaura ingawani gogo akapedzisira vasisaoni anichadi arama muzukuru anzi baba chera baba chibva chera chichingobudiswa paya baba ndo vakabudisa vachingochibudisa mukoma kebi instead yekuratidza vanhu kuti chinhu chadabudisa ichi touch
sporo kutawa nacho chidori vanhu vakazofunga papa vakomana vachisaimuno murugara akarova touch zvikanzi nevanhu kunyange mukavamhanyisa muda kusvika here muchibata chinhu. Yes, vanhu vachibvatiza nawo baba havana kuzoonekwa zvachari mukomakebi. nyaya yandiri kutaura mhuri yezimbabwe yakaitika mwedzi unoyu musi wa2 August unoyu. kubva ipapo baba pavakarova tachi nanhasi vanga singaona. nhasi ndi 18. nhasi ndi 16 days baba vasi kuwanikwa. zvikazirambasiri aiwazve vandituma kuuya pano nevandishevedza pano iye hama dzemukadzi ari kurwarazve ndo vandiri kubatsira ava vatiza va-CAR. zvandoda kuita panapa ndezvekuti baba vachadzoka pano kunyange vane zvavari kuita ikoko kunyange vakarwara vari ikoko vachadzoka pano asi havasi kukwanisa kudzoka panapa kana vasati vakurwara pamwe chete nemumwe wavo. nezuro ndo pakasvika shoko rokunzi baba vaonekwe parengi yekuchegutu vasina kusimira vachitopara mumabhini kutsvaga chikafu. mwanakomana wavo ndiye akatumwa nezuro kunzi enda unoona kuti munhu ari kunzi aonekwa kuchegutu ichokwadi here kuti ndi baba vako. so mwana afona nhasi achiti bhosho ichokwadi ndi baba vangu ndiwo vataona kuchegutu. asi handira kusvika pavari ndasvika kuti sezvo vakurwara ndikasvika pavari vanogona kundikanganisa ndobva vafonera mubatsiri zvikanzi ndiwo zvikanzi vachauya vese pamba vichasvika nguva yekuti vachabatana zvakare neumwe wavo vozouya pamba kana vasati vaonana vese vasati vakuita zvakafanana havasati vakuuya asi mimi rapisai wenyu. baba vakatiza nechidhori kubva kupi? kubva kunyanga. vakazowanikwa kupi? kuchegutu kurenge pachegutu pamabhazi panomira mabhazi ndo pavari. havana kupfeka vakungopfeka zvezvo kungosimira zvezvo vakutodya mupini vatiza nechidhori. vaudza mubatsiri ari kuvaudza kuti kwete mirai vanofanira kudzoka vari pamwe chete vese neumwe wavo amgirlfriend. vachabatana muchatozoziva kuti vava pamwe chete kana vava pamwe chete vakubatana ndo pavachadzoka asi vamgirlfriend vari kunyanga baba vari kuchegutu. amai vakaita dambudziko rekusaona pavakaona chipfeko chemukati pasi pemubhedha vari kunzwa sei? no vane dambudziko rekuti maziso ari kubuda misodzi vanenge vachingopukuta asi vari kushevedzera achiti ndichazama kubatsirana navo kwandiri nechivanhu kana kuti nechikristu nekuchipatara asi ndiri kuona zvakajika chikonzero zvacho zvakakonzeresa kuti vaite izvozvo ndo zvatakabata. ko mwana uya akatisiya anga achidzoka achirova amai nerweseri pari zvino zvisikuonekwa pari zvino hapana zviri kuitika akati vachazama kubatsira pano zvese asi pari zvino amai havasi kurohwa dambudziko ravainaro nderemaziso. mubatsiri akataura here kuti mudzimai anga achishanda nababa ava ndiwo vamugirlfriend vakawanikwa vari mumba nemurume uyu? ichokwadi. mumba here aunza nyaya ndiani? muning'ina waamai vari kurwara. muning'ina waamai ende ndiye atori mupepi waamai pese pavari ndiye aripo. chero hama dzikadzokera ndiye akanzi izvo tinoda kuti panenge pachibatsirwa amai pange paine hama yavo so hama dzicho dzinochinjana kuita nekuita sei but mupepi anenge aripo achitaura nehama dzese muning'ina waamai yavo. 2 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje machibva chakunyanga icho munititani nacho 0713938538. na usisade mwana wevaridzi wadi kumbomubudira pachena womuudza kuti zvapera moita sei moita process yekurambana odzokera kuvabereki vake. hachokwadi mukomakeni kutora munhu kuenda nemumba hakuna chinhu chinourayisa kudarika ichocho. Yes, vanenge vachidoka dzimba idzi ndizvozvo. unomutsa mwana wake akafa kuti amurwise achibatsirwa newe baba kuchanitsa chi. yes chitoro update ndeyekuti motokari kana ichinge yatsva yaparira sezviyazviya inenge yakunzi amarara kutakurwa nokunoiswa kumarau ende pakatakurwa mota ndo pakatakurwa nehari dzacho zvese zvakatsvira imomo zvakabva zvangotakurwa zvinoraswa sekuraswa kwayo asi chandinoziva kuti panguva iyoyo yakatsva motokari iyo yanga isina kutsva hari noti hari mbiya makakwanisa here kutaura nevaridzi vegarimoto iyi? hatinazokwanisa kutaura nevaridzi vegarimoto
vakanga vabuda vachinzi varida kunobatsirwa sezvo iri motokari zvese zvinenge zvaitika mukati kuti yapondera kana kuti yadonha chero kanza unakuvara unozi enda unotariswa ndoti wakamira sei. So patikasvika ipapo vanga sisimo chaka changosara imotokari pamwe chete nezvanga zviri mukati zvisina kutsva zvakafanana nembiya. Morning Kanyamba na Bosho, ndinonzi Naisoni Manjoro pa inyanga apo. Hanyanga yangu yakudaka kuita kunge gokwe manje KB na Bosho. Ndi Naisoni Manjoro pa inyanga ipapo takachibata chimoti kuti G. Tsika mwana tsika uri kuseka nyoko yewe. So baba Isabel murume wekunyanga uyu wekutiza akabata chidhori changa chiri pa guva remwana ndi akuwanikwa akurasa njere ari ku Chegutu. Saka ukama vasati vamutora. Usati vamutora. Mubatsiri ari kuti vachasangana namu girlfriend. Ubva wazouya kunyanga. Vachauya pano musamutore aiwa. Vachauya pano kana vasati vasangana. Auye kuno. Ndiri kuona distance yakuchokera kunyanga kwenda kapata kuChegutu. Takanga tiri ku road show kunyanga. Kuruwangu. Makomo siyai varume zvamunoita izvo. Siyai kubata. Siyai varume zvamunoita izvo. Asungarusa ire mukadzi wako. Kana usisade mwana wevaridzi enda unomudzosera anditi kokutsvaga mushonga kuda kumukuwadza ndokuita sei. Aiwa rega tizonzwa kuti vateereri vanoti kudini pari zvino baba Isabel Zimbabwe Africa the whole world yamirira pfapfaidza ichimwe tichikocherwa kana vasawira mba mukati mekupfapfaidza ndekutsodzera tiri kuitika matima nawo senyika ino. Nyaya ndikabata mgowa ino mune Zimbabwe rega ndingoti paka madziva Chief Mutumba Sabhuku Chibondo ward 25 ndinzwa imuri ya Zimbabwe ndokwatake tiri nozuro kumadziva. Ndiri kuti madziva Chief Mutumba Sabhuku Chibondo pa ward 25. Nyaya ndiri kutaura pana pamuri ya Zimbabwe inyaya yemwana sikana ane 17 years izvezvi ari kumadziva. Mwana uyo akati achirwara kubva ari grade 3 achienda kuchikoro. Akataka kuita singa akufamba ka step kekuratidza kuti aneka kukamhina kaari kuita. Baba vake vakamuti kuri kufamba sei? Vakatomubvunza kuti famba mune zvakanaka. Kusvikira vazodanwa aenda kuchikoro. Akubva kuchikoro kunzi mwana uyu atokuwara pasi pemakumba ruchobuda ropa vakanomutakura. Kusvika pari zvino zvaane 17 years. Mwana uyu achakwanisi zvakawanda zvese kungave kufamba anogwina achita senge andogara akasungwa akabatwa. Asi dambudziko rake rakatanga ari mukati megrade 3 kusvika nhasi. Zimbabwe zvakawanda zvandingataura pamusoro momwana ndezvekuti vabereki vemwana uyu vari kutsvaga rubatsiro kuti muone zvaari kuita. Mukaenda pa National FM WhatsApp channel muchaona video riripo remwana uyu paaripo ipapo. Zimbabwe vachazenge vachida kana nhamba dzekuti vabatsire baba awe naamai ava pamusoro pekuti mwana ari kutambudzika sei. Zvinorwadza zvinoshungurudzika. Haakwanisi kugara ega. Haana zvanogona kuzvibatsira. Dzimwe dzenguva anotosungwa netambo kuti aite mune zvakanaka. Endai pa video riri pa National FM WhatsApp channel. Kana usati wajoina unokwanisa kupiwa nhamba namukoma KB wojoina wozvionera kana une kubatsira kwaroda kuita tosangana nekubatsira panapa. Vaya vanoti vanogona kubatsira muri yeZimbabwe ngatikwanise kutobatsira mwana uyu sei nokuti mwana uyu ari kutambura kubva ari grade 3 kusvika nhasi ari mwanasikana ane 17 years zokuberekwa. Asi mukamutarisa ipapo muchaona matamburiro ari kuita. Noyezve pa video muchinzwa vabereki baba naamai vachitambudzika kuti vangabatsirika sei. Ndiwo kumadziva kwa Chief Mutumba Sabhuku Chibondo kumadziva. Mati mwanasikana uyu zvakatanga sei? Akangotanga ichasinge munhu asakwanisi kutsika pasi pemagumbo achita kurwadziwa. Vabereki vake vatomboti iwe mafambiro kuti akaita sei awo sikuvhunitsira mwana kuti dzimwe dzenguva kunenge kuri kuzviitisa kusvikira vazosiyedzwa aenda kuchikoro angotirega ndingobuda musaidi merodi kuti asingada kuzvibatsira nda sei. Ipapo akabva atogara ipapo kusvikira azotakurwa nevabereki akusatokwanisa kufamba achibuda ropa pasi pemakumbo kusvikira nhasi nezvaakuita izvi ari mukati mekutambudzika. Saka baba naamai vaneka kutaura karipo ipapo kumaminitsi mashoma hazvina kukura. Asi pane zvamuchaona ipapo baba naamai vari kukumbira rubatsiro kuti vangabatsirika sei kana kwenyuwo
kune zvakamboitika saizvozvo kana muchimboziva vanhu vakamboita sezvo vachibatsirwa ndio patiri kukumbira kuti batsiraiwo mwana uyu. Baba Isabel, tingati mwanasikana uyu si chiri kumurwarisa, ari kurwara nei? Ndio pasiri kuziva chekurwara kwake kwazvinozvo kwakatanga nemakumbo achitadza kutsika mune zvakanaka. Muri kuti anga chibuda ropa richibuda pasi pemakumbo. Pane maronda here, pane kakukwara karipo. Saka pakutanga aisagona mutsika zvakanaka kureva kuti kana pachirwadza sepi yagara inochinja nokuti mukutsika unenge uchirwadziwa kusvikira vakutozoona kuti pasi pemakumbo apa pakubuda ropa kusvikira zvaakuita izvi muviri wese mukazvitarisa muchizoona ipapo. Asi kwatiri kutaura uko ndo kwakatangira nyaya idzi. Okay, kana munhu akarwara anoenda kuchipatara oitwa matesi. Vakaenda kuchipatara here vakanzi kudini? Vakaenda kuchipatara but hapana chiri kubuda, hapana kupora kuripo. Ende zviri kutaura nezvekuti shandisai mushonga wakati nhasi shandisai wakati asi chiri kuchinja hapana. Sevanhu vatema tinogona kufamba zvakare pachivanhu kana kuti kumachechi vakafambere mukufamba vakanzi kudini? Mese mavari kufamba zviri kutaurwa nezviri kuitika zvese hapana chiri kubuda. Ukasvika munhu akutotizira kuvanhu kudaiso ari kuti chiona iwo zvaari kuita pamwe kwenyu zvakamboitikawo mungatibatsira. Kanyemba mwana uyo ndaona video, Mwari ngavapindire. Kana musati maona video iyi endai pa National FM WhatsApp channel, right? Kune avo vasati vajoina ingotumireka word rokuti link pa 0713 938 538 0713 938 538 kana pa 0712 393 852 0712 393 852. Natasha Ziko achakutumira eka link racho, then mo klika moenda pakanzi view channel, mo klika moenda pakanzi imimi follow, mopa klika pachabuda pakanzi following, ndo pamunenge kama kutarisa pamuchete kanokona zvese zvinenge zvatumirwa ka pa link ipapo. Chirongwa chino Bosch ngora mai avo vekunyanga. Baba Isabel, icho kwa dimu ya Zimbabwe namba inoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndidzo namba dzacho. Tinotenda 0713938538 paita munango pantedwe. Hello pa National FM Radio. Anyemba bonzo na kule zviri seiko naiko gwejaudo ari boa shamana zviri kubuda pachannel apa zvakaoma ndiri kuudzwa izvo zvine mufesi wanga ari pano kuti wakumanaka kunenge kutouraya kauko. Ndikuona unge mwana uyu zvamataura akamboitwa test yekenza here. Vakaenda kuchipatara but vakaudzwa here kuti hakuna maresults ari kushanda ari kubuda, vari kungochinjirwa mapiritsi nekuchinjirwa mishonga. Ya kana ikoko kwabuda kwakadaro ndikuona unge kugana kushereketwa ukaitwa pamwana uyu chipotswa chaicho kuti akakandirwa zvinhu. Akakandirwa chipotswa mukuona kuti zvikutangira pasi petsoka. Ndikuona unge kutoteiwa kwaakaita vakandirwa chipotswa chaicho. Saka takutokumbira wabatsirika dawaita moyo unetsitsi wabatsire mwana uyu zvinonzwisa tsitsi. Zvakaoma Alec Gweja. Ndozobata icho chababa murume ndiye akakanganisa. Ungatore wawana hako shiri yako uya naye mubhedhi mutadzoremekedza mudzimai wako chirudzi ichocho. Pakaipa hazvina kunaka zvakaita murume uyu zvokuti dai ari mubatsira ambomusiya akadaro negirlfriend wasingaoni ubatsira mai ava kuti waone waite zvakanaka ivo mbowasiya wakadaro. Zvinorwadza hazvina kunaka chaizvo wakumana. Techitoti varume vatimiririwo vari kutimirira zvakaipa kudaro. Kutomirirwa zvinhu zvakanaka. 0713 938 538. Vakambonya sotambudzika nevamwe vanhu vaitombodzidzawo futi kubva pane mudhara yayo kuti madhira aya anonyatsotiswatikiwo haana kujeka. Zvinoitika zvazvo varume vanozviita zvavachitozviita but hazviraiti. Kana wada kuita izvozvo mushonga ungosiya munhu achirarama zvakanaka unomubatira mushonga wada kukuwadza munhu saka uberekera vana zviwa omutira mwana wake akafa kuti amurove futi unozvati mudhara akanganyisa macho. Zvakaoma Mr. Makwerere. Ya zvakaoma Kanyemba but hai toimba mai ava vachabatsirwa mazita avo vakukwanisa kuona unoona. Aiwa tinotsvaga mudhara atosiende kuti anonoshandirwa kuti uri kuwana mukadzi anokushandira achikuigira chekudya kuita madhira akadaro kana ndimiwo 7 minutes past. Tibatsireiwo ndiani watiri kutaura naye?
Nanzi Maya Bill ndiri kuairport. Mai Abibi virisaisei. Right, amene mukoma KB. Aiwa tibatsirewo tinzwe mungatibatsirewo sei panyaya tiri kutaura mai. Tokubatsirai murume akakanganisa singaito. Anokukanganisa sei handiti angawana here mudiwa wake. Aiwa munhu zvinoitwa nechivanhu chivanhu ndechekuita sei. Tekunyasotaurirana zvakanaka kuti amai mwana ndakukumbira kukudza musha. Nevakadziwo vane zvivindi. Ukaenda pane munhu. Sure, anenge akazvipira. Ndokuroya kuri pachena ikoko. Taurai zvenyu. Okay. Ndokumbira kumutsawo. Mutsai mama. Ndokumbira kumutsa murume wangu akarara mbongo anonzi amarume. Ehe. Nasekuru wangu ari pambizi apo anonzi sekuru Jose pambizi fama. Ichokwadi? Nevamwe vose vakateerera namainosa kukwadhangwesu. Namainosa padhangwesu apo? Ya. Aiwa tinotenda imboridzai futi mama ridzai futi. Ungati porikiti bhu. Kane ure rikafuti ako. Vacho vari baba Isabel anozvigona. Okay. Rikiti bhu. Yes. Marinzwa bomba. Marinzwa bomba. Kwenda kuti tinetenda tine mashoko ari King Mambos varipo kunyamariro kwati 25 kune dambudziko guru randiri kuona mudzimai kana kuti mwana ari pano ane makore anokwana kuita 17 years. Haafambi hadi anongogara achigwina zvamuri kungoona izvo ndozviri kuitika zvisine zvizhinji. Ndingandiinzwe kubva kumubereki kana kuti kuvabereki kwemwana kuti zvakatanga sei zvakamira sei. Baba zvakatanga sei zvinhu izvi? Zvinhu zvakangotanga sefani achienda kuchikoro kusvikira atogara pasi kusvika nanhasi zvamuri kuona izvi zvokuti zvandikostira zvakanyanya. Saka ndinongokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti vanobatsirawo vanogona kundibatsira nekuti zvinhu zvandisina ndapererwa. Ndakukumbira kuti vanhu vandibatsirawo hama dzangu. Tatenda zvikuru. Kaindibonzwa amai muri kusitoro sei zvakamira sei? Dambudziko ratondiremerawo zvokuti nakana chaanokwanisa kuita kumudyisa kumugeza kumutakura zvese. Saka tikukumbirawo vanobatsira kuti vatibatsirewo. Mungatipawo nhamba here dzevanoda kukubatsirai kuti vangakwanisa kukubatai panhamba dzipi? Mungu nhamba dziripo 071 092 75. Dzokoro ine simba 071 092 75 26. Tatenda vakachikurura King Mambos nhasi musi wa 17 August 2025.